tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichiimba kuti senguva yose makava nesvondo rakanaka, uye ndichiimba kuti makagona kutibata pachirongwa che Your Love World Praise-a-thon chatanga tinacho musvondo rese kubva muvhuro kusvika chishanu, tichidzidza zvakawanda. Mufudzi Kristu vanga varipo, mufudzi Benin vanga varipo, nevamwe vafudzi vakasiyana siyana vanga vachibatsirana nokuravana kutidzidzisa zvikuru sei pamusoro pe mabatiro atingaita mari dzedu kupa, maropafadzo atinowana mukupa. Haleluya. Idzidziso yakakosha iyoyo kuna vamwe vasinganyanyi kuifarira, vanofunga kuti kuda kana vaparidzi vachitaura pamusoro pemari vanofunga kuti vakuda kuvabira. Aiwa, Bhaibheri rinotaura ichiti kwanzi kupa ndo kune maropafadzo akawanda, kungopiwa nokugamuchira hakuna maropafadzo akawanda, ndo zviripo. Saka wosarudza wega kuti uda kugarawo ipapo uchingopiwa here kana kuti uda kupa, nokuti Jesu vakataura vakati munhu anopa ndiye unowana maropafadzo. Saka kureva kuti unofanira kudzidza kupa, nokuti kwanzi ndo pana maropafadzo. Handiti vanhu vanonamata, vakawanda vachinamata, nhai Mwari dai mandiropafadzawo, nhai Mwari dai manditirawo zvakati, nhai Mwari dai manditirawo zvakati. Wochiudzwa kunzi maropafadzo akawanda anowanikwa mukupa. Kana ukange uchipa mari yako, uchipa nguva yako, uchipa simba rako, uchibatsira, uchiita zvinhu, ukange uchiita saizvozvo, ndo kuti uwane maropafadzo akawanda. Hauzosweri uchiita usiku hwese uchingoti nhai Mwari ndiropafadzei. Vakatotiudza zvatinofanira kuita kuti tigoropafadzwa. Vakatotiudza zvatinofanira kuita kuti tigone kushandisa maropafadzo avakatipa. Kwanzi ipai ukagona kupa, ndokuti maropafadzo ugone kushandisa maropafadzo awakapiwa naMwari, awakapiwa naJesu Kristu, iwayo ari muna Kristu Jesu. Haleluya. Asi kana ukagara hako uchikakavara uchiti vanongoda mari yedu, kozvine basa rei kana ndikapa ndichiwana hangu maropafadzo? Ndine basa rokuti zvakafanira kuti ndikapinda muchitoro kana ndikasvika pamusika ndikabudisa mari yangu ndikapa munhu akandipa chingwa, zvinei neini zvokuti wazosara achiite nedhora ramudamupa iroro, zvokuti wasara achiite nepondo yandamupa iyo nemari yandamupa, zvinei neini? Chero ndawana chingwa changu, chero ndawana zvandanga ndichida. Haleluya. Ini ndawana zvandanga ndichida, ndaenda. Zvasara achiita hazvina basa neni. Saka vanhu havanzwisisi izvozvo, ndosaka vachida kutsvaka kuti tazopa mari kuchechi yazoitiswa chinyi. Kana uchipa kuna Mwari hamusiri kungoita mudeme wekuita chimwe chinhu. Aiwa, uri kupa kuna Mwari. Iwe ziva zvamaropafadzo ako aunowana kuna Mwari. Munhu wacho naye nyange akanzi wareswa kushandisa mari iyoyo, ngatimboti zvadaro, zvinei neni? Ndikakupa dhora rangu ukanipa chingwa ukasara hako uchitanjuga nedhora iroro, zvinei neni? Hazvinei neni. Ini ndawana chingwa changu, ini ndapa mupiro wangu, ndapa chegumi changu, ndapa mupiro wangu wegoo rokutanga, ndapa mari yangu yokutsigira shoko raMwari. Zvawasara woita zvakuna Mwari. Haleluya. Amen. Asi munoona dzimwe nguva vanhu vanenge vasinganyatsinzwisisa kuti zvinonyatsofamba sei. Haleluya. Asi tichiri mwedzi wedu wokurumbidza Mwari, tanga tiri kudzidza
pamusoro pekurumbidza Mwari, tichitaura pamusoro pekurumbidza Mwari uye totarisira kuti manga muri kurumbidza Mwari mukunamata kwenyu muchidzidza kurumbidza Mwari. Haleluya. Pane chimwe chinhu chatoda kuti nditsanangure pamusoro pekurumbidza Mwari. Kana uchingochirumbidza Mwari zviya, kurumbidza Mwari kunokusimbisa. Haleluya. Kunogwinyisa mweya wako, kunokushingisa. Haleluya. Paunenge uchirumbidza Mwari, nokuti takataura tikati paunenge uchirumbidza Mwari, unenge uchitaura zvavari. Unenge uchitaura zvavakaita. Unenge uchitaura zvavanoita. Unenge uchitaura zvavakakuitira. Unenge uchitaura zvavanokuitira. Saka uri kutsanangura zvavari. Mukutsanangura imomo, mashoko aunenge uchitaura iwayo anoshingisa mweya wako, anobvisa kutya, anoita kuti ugone kunangana noupenyu hwako wakashinga, wakagwinya. Regai tiverenge mamwe mashoko ekurumbidza atinoona achitaurwa naDhavhidhi. Muone kuti uchitaura mashoko akaita saiwayo unozosara uchingori mukristu akarera here. Hazvizogoni zvachose. Tinomaona muna mapisarema ema23 ndinogona kunonga chero mapisarema api zvawo andada, asi ndatirega nditarire pana mapisarema ema23. Dhavhidhi anonyora ipapo kwai, Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Haleluya. Mashoko okurumbidza, Jehovha ndiye mufudzi wangu. Uri kutaura nokutsanangura zviri Mwari, zvavari kwauri, zvavakakuitira. Saka ari kwai, Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Nokuti kana uchitsanangura zviri Mwari, unobva wajekerwa mweya mako kuti iwe saka uri papi. Kana Mwari vari ivo mufudzi wangu, ini ndingazoshayiwa sei? Zvinobva mibvunzo inobva yatotanga kutodavirika yega usati wakumbira kuti nai Mwari leno mandipayo zvinhu ndisashayiwa. Jehovha ndiye mufudzi wangu, saka chandoshayiwa chii? Haleluya. Vanoziva kakuna mafuro acho. Tarira zvanotaura, kwa anondivatisa pasi pamafuro manyoro, anondisesedza pamvura inozorodza. Uri kunamata. Imbofunga kuti uchinamata, uchirumbidza Mwari sezvizvi, pane paungazotanga kudemba here nokuchema. Pane paungazotanga kunzwisa urombo here. Pane pausingazoona sekuti ungangowirwa nenjodzi zvikakushatira here. Jehovha ndiye mufudzi wangu, chii chandingashayiwa? Anondivatisa pasi pamafuro manyoro, anondisesedza pamvura inozorodza, anoponesa mweya wangu. Saka handisi kunamata nchiti dai mandiponesawo mweya wangu. Handisi kunamata nchiti Jehovha deno maponesawo mweya wangu. Asi ndiri kutotaura zvavari kwandiri. Jehovha anoponesa mweya wangu. Haleluya. Jehovha anoponesa mweya wangu. Anondifambisa panzira zokururama nokuda kwezita rake. Saka handitsauki, handityi kuti ndingangozomuka ndatadza, handityi kuti ndingangomuka ndabuda mugwara, handityi kuti ndingangomuka ndarasika. Hazvigoni, nokuti ndiye mufudzi wangu, ndiye anondifambisa nzira yandinofamba nayo, ndiye anonditungamirira mairi. Haleluya. Haleluya. Saka ndo maonera uri kuita, ndo mafungira uri kuita. Zviro kwazvo, kunyangwe ndikafamba mumupata womumvuri worufu. Haleluya. Handingatongotyi zvakaipa nokuti imi muneni. Tsvimbo yenyu nomudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Kwai zviro kwazvo, kunyangwe ndikafamba mumupata womumvuri werufu, ndinozoda kutsanangura mashoko anenge akasungana sezvizvi. Nokuti kana ndikati ndafamba mumupata womumvuri werufu, handizi kuti vanganzwisisa kuti ndinenge ndareva kuti ndafamba pakaita sei. Ukabva kwaunobva ukasangana nomunhu akatanga kutaurira akati
shamwari ndapfuura nepamupata womumvuri worufu. Ratoita amenodimikira ratoti akufanira kutotsanangura dimikira rake. Idimikira harina zvarinonyatsoreva chaizvo chaizvo. Haleluya. Asi rega ndikubetsere kudzidzisa kuti unoi mupata womumvuri worufu ndoupi. Chaari kutaura apa ari kuti kunyangwe ndikapfuura nepaya panonzi panourawa vanhu handityi. Haleluya. Saka munhu akauya achiti pandapfuura napapo pane guhu rokuurawa vanhu, kwanzi ndisati ndichangopfuura kwasara kuchiurawa vanhu vaviri. Madeko pakanzi kwava chiri amhere, pakawanikwa pane munhu wanga akaurawa akapondwa ipapo. Marimwe zuro pakaurawa mumwe, marimwe zuro pakaurawa mumwe. Mupata womumvuri worufu, panzvimbo pakashata. Usapfuura pouri wega, usapfuura kwasviba. David noti kwanzi nyangwe ndikapfuura nepanhu pakaita saipapo handityi. Haleluya. Handityi. Kwai nokuti imi muneni. Uri kurumbidza Mwari. Jehovha, Mwari munogara muneni. Chero ndikapfuura nepanhu pakasiurawa vanhu, chero ndikapfuura nepanhu panonzi panourawa vanhu, handityi nokuti imi muneni. Nyangwe zvikanzi kwauya chirwere chiri kuparadza vanhu, handityi nokuti imi muneni. Haleluya. Chii chauri kuita? Uri kurumbidza, hausi kukumbira. Uri kungorumbidza Mwari, uri kutaura zviri Mwari. Paunenge uchitaura kudaro, zvobva zvajekawo kwauri kuti saka iwewe uri pachinzvimbo chakaita sei, wakadzivirirwa zvakadii, wakachengetedzwa zvakaita sei. Haleluya. Kwachimbo yenyu inobudodzwa yenyu zvinondinyaradza. Munondigadzirira chokudya pamberi pavadzivisi vangu. Haleluya. Munondigadzirira chokudya pamberi pavavengi vangu. Haleluya. Hatiwanzi vati vadzivisi, asi tinowanzi vati vavengi. Munhu anokuvenga, anoda kutokuparadza, kwanzi varipo, kureva kuti hana yangu hairovi. Imbofunga kuti kana pakauya vanhu pamba pako, pakauya ngatiboti manheru, pouya mhondi pamba pako, dziri kutorwisana nomukova, dziri kuda kutopinda, dziri kuvhunzira dziri panze apo, dzinototaridza kuti dzine pfuti, dzine matanda, dzine svimbo, dzine chii, dzine migwara. Pakadaro kashoma kuti ugone kugadzikana. Kana mvura chaiyo haipindi, musuwa wesadza chida haupindi, haugoni kuvata hope, haugoni kugara uchiita zvauri kuita uri mumba panze pane bongozozo rakadaro. Ndo zvekutaurwa naDhavhidhi panapa achiti kwanzi munondigadzirira zvokudya pai vavengi vangu varipo, vachitsvaka kutoti tauya nhasi kuzokuuraya, vachigwisana nomusuwo, vachida kupinda, vachitotaridza kutoti musuwo uya wava kutovhurika, vakuda kutopinda, pfuti vanadzo. Unotozviziva kuti zvavauya kudaiwa kwatoshata, asi ipapo ndo Mwari ndo panoti aiwa, chimbosiyana navo, rega vambogwisana nemikova, iwe gara pasi udye. Haleluya. Wonyatsodya richipinda, kwanzi ndinodya richipinda yangu ndakatarisana nenjodzi. Ndo zvari kutaura apa. Chero ndakatarisana nenjodzi, chero ndakatarisana nematambudziko, chero vavengi vangu varipo vachida kundiparadza, ndinodya richipinda, ndinovata hope kurota. Haleluya. Nemhaka yekuti ndinoziva kuti imi muri ani kwandiri, ndo zvaari kutaura izvozvo. Haleluya. Kwanzi munondigadzirira chokudya pavavengi vangu, makazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachukira. Zviro kwazvo unyoro nenyasha zvichanditevera mazuva ose oupenyu hwangu. Ini ndichagara mumba maJehovha mazuva namazuva. Zviro kwazvo unyoro nenyasha zvichanditevera. Haleluya. Kwose kwandinoenda, unyoro nenyasha, nyasha dzinonditevera kwose kwandinoenda. Nyasha dzineni kubasa, nyasha dzineni kumuda kwangu, nyasha dzineni murwendo rwangu, nyasha dzineni kumba kwangu, nyasha dzineni kwese kwese. Uri kurumbidza Mwari. Haleluya. Unaona,
wapedza kutaura mashoko akaita sawaya, hauna chaunozowana chokukumbira. Watopedza zvose. Uchibva pamunamato wakadai unobva wakagutsikana mumweya mako kuti ndagwaza. Unobva wakagutsikana kuti zvaita. Haleluya. Asi kana ukangoda kungogumira paminamato yokudemba nokuchema nokurira nokudini, nai Mwari we, nai Mwari we, unobva ipapo paminamato uchingori nemisodzi. Nokuti wapedza kudemba kudaro hausi kunyatsoziva kuti zvandachemera izvo zvahwikwa here. Haleluya. Asi kana ukanamata sezvo uchirumbidza Mwari, unenge uri kutogwaza, unenge uri kutogadzirisa zvakawanda, zvinhu zvako zvinenge zviri kutofamba. Haleluya. Regai ndingotora chikuva shoma chokungorumbidza Mwari saizvozvo. Unogona kutotora mapisare maiwayaya wataura uchirumbidza Mwari, uchivanamata. Unogona kuvhura bhaibheri rako wataura uchirumbidza Mwari. Kana rimwe mapisare maunogona kuwana uchiavhura worumbidza Mwari nawo. Ngatirumbidzei Mwari. Baba, tinokutendai, nokurumbidzai. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Anondivatisa pasi pamafuro manyoro, anondiseseza pamvura inozorodza. Haleluya. Ndinokurumbidzai Baba, ndinopa mbiri kwamuri, hapana chandinogona kushayiwa, nokuti imi muneni, nokuti imi ndimi mufudzi wangu. Haleluya. Ndimi munondichengeta. Nyangwe ndikafamba panzvimbo inourawa vanhu, chero ndikafamba panzvimbo pakasakatikira vanhu vakawanda, handityi chinhu, nokuti imi muneni, munondichengeta, munonditungamirira. Handivhunduki nokutya kuti ndicharasika, handisweri ndichinetseka kuti ndichatsauka, nokuti imi munonditungamirira munzira zokururama. Unyoro nenyasha zvinonditevera, nyasha dzinonditevera kwose kwandinoenda, nyasha dzinonditevera kwose kwandinoenda. Munondigadzirira zvokudya, nyangwe vavengi vangu varipo. Nyangwe ndakatarisana nenjodzi, ndinenge ndakagadzikana. Nyangwe ndakatarisana nenjodzi, ndinenge ndakagadzikana, handina chandinotya. Haleluya. Nyangwe pakaita panorwadza pamuviri wangu, handivhunduki ndichinge ndichafa, nokuti imi muneni, nokuti simba renyu rinoshanda munyama yangu richidzingira zvirwere kure. Ndinokunamatai, ndokurumbidzai, ndopa kudzo kwamuri, ndopa rumbidzo kwamuri. Muri Mwari vakanaka, ndinokutendai. Haleluya. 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 Regai tinyengetere, tirumbidze, ndinamate tichipedzisa munamato iwoyu, tichikuropafadzai. Asi murangarira kuti hatisati tapedza, tiri kupinda munguva yokurumbidza Mwari. Tozonzwa kuverengwa kwerapsodi ranhasi, tozowanazve imwe nguva yokunyengetera. Asi munamato wokurumbidza Mwari unga usagumira pano, ramba uchingorumbidza Mwari. Unoona mwedzi unoyu mufudzi Kristu mashoko avanga achititumira okutitungamirira pakunamata, vanga vachingotipa mapisarema akasiyana-siyana, vachitikurudzira kuti tiashandise pakunamata nokurumbidza. Regai tinyengetere. Baba, ndakutenda nezita raJesu Kristu, nokutenda ndoda kuona mumwe nomumwe wandanamata naye. Taura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita ramambo Jesu Kristu. Ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndopa kudzo kwamuri. Taura chiropafadzo paari nezita raJesu Kristu. Imi Jehovha ndimi mufudzi wake, haana chaangashayiwa. Munomusesedza, munomutungamirira panzvimbo dzinozorodza, munomutungamirira muupenyu hwake, munomutungamirira munzira dzokururama, munomutungamirira muzita raJesu Kristu. Hapana njodzi ingatirimusa hana yake nezita raJesu Kristu. Nyasha dzinovatevera kwose kwavanoenda, nyasha dzinovatevera kuminda kwavo, kumabasa kwavo, kuchikoro, dzinovatevera mudzimba dzavo, kwese nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai, nokurumbidzai. Zvirwere hazvigoni kugara mavari, hazvigoni kugara munyama yavo, muzita ramambo Jesu Kristu. Hazvigoni kugara munyama yavo nezita raJesu Kristu, nokuti vakachengetedzeka muzita ramambo Jesu Kristu. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Morangarira svondo inouya ndo svondo yedu yekutanga kwomwedzi waGunyana. Moya makagadzirira chidyo, tozodya chidyo pamwe chete. Isvondo redu zvekare yekupa mupiro wedu yesungano. Rangarirai patatanga munamato uno tataura pamusoro pokupa. Kupa ndokuna maropafadzo. Asi kana usingangodi wako kuropafadzwa, hapana zvatingaita. Amen. Asi kana uri munhu anoda kuropafadzwa,
kana wakambosinamata munamato wokuti uropafadzwe, kupa ndo chimwe chezvinhu zvinogona kukubatsira pachishuwo chakadaro. Mwari vakuropafadzei. Ngatipindei munguva yokurumbidza Mwari tichivaimbira. Amen. Kereke muviri wa Kristu. Shoko redu tinoriwana kubva kuna vaEfeso 5:30. Inoti, nokuti isu tiri nhengo dzemuviri wavo, dzenyama yavo nedzemafupa avo. Kune vamwe vanhu ava vanofunga kuti kereke rinongova sangano revanhu vasiri vaJudha,
uye kuti vanhu ava vakangonzwirwavo tsitsi naMwari havana kunatsa kuponeswa chaizvo. Vanhu vanofunga kudero havanzwisisi kereke. Vanhu ava vanongoziva sungano yekare chete, vanongonzwisisa kunamata kwevaJudha chete. Ndiko kusaka vasinganzwisisi kereke, havanzwisisi ruponeso rwaJesu Kristu. Sungano yekare haitauri nezvekereke. Vanhu venguva iyi vakanga vasingazivi kereke, kunyangwe vavoni venguva iyi vaisanzwisisavo. Mwari havana kuvaita kuti vainzwisise. Kunyangwe zvakadero, vavoni ava vakataura nezvekuponeswa kwevanhu vasiri vaJudha. Iwe ungada kunzwisisa kereke? Pane mabhuku eBhaibheri aunofanira kudzidza. Aya mabhuku enhoroondo yeshumiro yaJesu panyika. Mabhuku aya anotipa mashoko akataurwa naJesu pachavo. Une tsamba dzaunofanira kudzidzavo. Idzi itsamba dziya dzakanyorwa nenhume dzaJesu. Tsamba idzi ndidzo dzinotsanangura kereke, dzinoitsanangura zvakajeka, dzinotizivisa kuti kereke ndiwo muviri waKristu. VaEfeso 2:16-17 inoti kuti muponesi vagoshandisa muchinjikwa vaushandise kuvadzosa vose kuna Mwari, vachidzoka vava muviri mumwe chete, mushure mokunge vaparadza ruvengo rwaimbovapo, vakazouya vachiparidza rugare, vachiruparidzira kwamuri vakanga vari kure nevaya vakanga vari pedo. Saka Mwari vakaparidza rugare, vakaruparidzira kuvaJudha, vakaruparidziravo kuvanhu vasiri vaJudha, vakavadzosa vose ava kuna Mwari, vakavabatanidza, vakavaita muviri mumwe chete. Muviri uyu ndiwo unonzi kereke. Muviri uyu mutsva une vanhu vakasangana, vamwe vacho vaJudha, vamwe vacho havasi vaJudha. Zvino munhu angada kuva nhengo yemuviri uyu anofanira kutanga azvarwa patsva, zvisinei kuti muJudha here kana kuti haasi muJudha. Vanhu ava vakaenzana, hapana akakosha kudarika mumwe. Ndima yatavhura nayo yati, nokuti isu tiri nhengo dzemuviri wavo, dzenyama yavo nedzemafupa avo. Saka vatsvene vaMwari inhengo dzemuviri waKristu, kureva kuti kereke ndiwo muviri waKristu. Zvino Jesu vane mashoko vakataura, tinoaverenga muna Matiyo 16:18. Vakati, ndichavaka sangano revasanangurwa vangu. Sangano iri ndiyo kereke, ndini newe. Vatsvene vaMwari vose vari pasi rose ndiwo muviri waKristu. Saka isu tose tiri muviri wavo. Patiri ndipo pavanoonekwa Mwari, ndipo panoonekwa nyasha dzavo, ndipo pavanoonekwa umambo hwavo, ndipo panoonekwa simba ravo. Saka Mwari ngavakudzwe saMwari. Pupura uchiti, ini ndiri nhengo yemuviri waKristu. Pandiri ndipo panoonekwa Mwari, ndipo pavanoonekwa nyasha dzavo, ndipo panoonekwa ushe hwavo, ndipo panoonekwa simba ravo. Ivo ndivo vanoita kuti ndive munhu akakwana, uye vari mandiri netwavo twose. Ndava nhengo yemuviri wavo, ndava rimwe remafupa avo, saka ndava weropa ravo, ndava werudzi rwevaMwari. Mweya wangu wava werudzi rwavo, mwoyo wangu wava werudzi rwavo, muviri wangu wava werudzi rwavo. Ndinorumbidza Mwari. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi: vaGaratia 3:27-28, 1 vaKorinde 12:12, vaKorose 3:10-11. Toda kunamata nhasi kuti shoko raMwari parinoparidzwa, vese vachanzwa shoko iri vaite kuda kweshoko irori, kuti vabatsirikane uye kuti upenyu hwavo huve hwakaringana mune zvinhu zvese. Toda kunamata tichitenda Mwari pamusoro pevatungamirira vanotirongera zvinhu zvese zvatiri kuita, kuti zvive zvinoendeka, zvive zvinofambira mberi, uye zvese zvinodikana mari nezvese zvinodikana kuti mabasa eMwari aenderere mberi zvinge zvichiwanika. Ngatinamatei. Tinokutendai Baba nokutida kwenyu, tinokutendai nerudo, tinokutendai nechiedza pamberi pedu, tokutendai nekuti pashoko renyu rechiprofita kuti takarurama zvachose. Tinokutendai Baba nebasa riri kuitwa panguva ino. Tinotamatira munhu wese achanzwa shoko iri, kuti paanonzwa shoko iri anzwe kusundwa mukati memwoyo wake, kuti aite zvinotaurwa neshoko, ararame mararamiro anodiwa naMwari. Tinonamatira kunyange vatungamiriri nevavo vose vari kugadzira mabasa ivaya kuti zvinhu zviende mberi, kuti zvese zvavanoronga zvive zvinofambira mberi, uye nemabasa ose nemari dzose dzinodikanwa kuti zvese zvive zvinenge zvakaringana. Muzita raIshe Jesu Kristu tinonamatawo patinonzwa shoko raMwari nanhasi,
kuti rigare mukati memwoyo yedu, ritiite kuti tive tinoita kuda kwenyu muzita raishe Jesu Kristu. Ribo mashakaraboba zite rimoko zoto ramashakaraboba zike rimoko so rata rimoko shikeri ya moko zoto roba baba santa rimoko zokori ya makasanto jabari mo zokori makasaka ribo baba zoko marike shakari moko zoko ritari moko zokori ya makasanta ramoko zokori ya makashika riba sokori ya makarabo baba soko meshakara masiteri ya moko zotori ya makasaka rabo mashikeri moko zotori ya makasaka. Tinokutendai Baba, nokutida tinokutendai nekuti shoko rese parichanzwika nevese achange achipinda muchirongwa ichi chekunzwa shoko raMwari panhepfenyuro, vese vachanzwa kuropafadzwa muzita raishe Jesu Kristu. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu, ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu, ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58222 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. So deep.